mumastreets esocial media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Hai, chandauya nacho azukuru ndongokuplayera mumboona maganazi ari maganazi edu haiwa vanovaraidza nekutamba ndoda kungoti muzvionere mega kaclip kachona kadiki but ndichangoita kuti mukaone. Asi chekutanga kana unga uri munyowani usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also vazukuru kana muchida kuti maketewo business range makasununguka kuti bata phone number dziri pascreen totaura tokuzivisai zvinofamba sei. Also vanoda kupartner nesu vazukuru makasununguka zvakare kupartner nesu pamaprograms watinoita ekubatsira nehama mumastreets. Pamwe pachona tinokundikana kutoita nenyaya yekuti tine tisina uchatinacho vazukuru, asi shungu dzemwoyo dziripo. So kana une shungu uri kwauri asi uchishayiwa kuti unozvifambisa sei, une padiki wopaunoda kuti pabatsire umwe munhu, aiwa unotibata tobva taita sokudaro topartner tobva taita kuti zvifambe. So vazukuru kavidhio kandoda kuti muone masoja vechidzimai vanga vachitamba, vazukuru vachitamba tamba, musagare nevanyarikani vozvavanogona kutamba zveshuwa. Vazukuru from Uncle Sandy, only Zim Uncle, and tinoona kavidhio kachona chichi. Much love. Mudiwa ini ndinokuda ini andimbokusiye kubva paya pawakaenda mupfungwa dzangu ndogara ndichifunga muhope dzangu ndiwe unouya pakurota ndorota iwewe handizivi kwauri ndokupi handizivi unodzoka rini.